Vapinde wense. Pindai misi, pindai. Bvunzo iyi jainga chibvunza ambo iye abvunza. Pachine mumwe. Makwana. Pasara wani. Sara Kwaenda Gawe kamwana tinei Aenda ko. kana mini panze pakutadza Bwino. Zvakanaka. Chakuyamba muritani. Chekutanga maswera sei? Nakutsimba mwense mudasimba bwino bwino. Vanhu mese ndokusimbisa kuti makasimba zvakanaka here vazukuru vangu. Chachiwiri pomwe tofana kudzivana kuti madzina mbani nambani mabwera pano. Chechipiri tinofanira kuzivana futi zvakare kuti mauya pano ndi mazita Ari ndianani. kumapeto mbani dzina rache. Ari kwekutanga ndiani? Ekedi Maodzwa. Wachiwiri, Ekedi Maodzwa. wachitatu, wikiro maodzwa mumwe pomwe, Sarkosi Marufu. mumwe pomwe, Sheki Makwira Miti. mumwe pomwe. Leonard Kutani. Bwino. Atumwa na mfumu apona. Tivape machera apa. Matumwa namambo. Vangasi. Matumwa namambo vangani? Vaviri there. Muri vaviri? Vatatu. Muri vatatu. Machera. Ranapo. Garai machera. Muzorati tiu ambasalini mpando kukhala. Anzi kuti sekuru ava ape ana mambo. Mumwe ngaakatenge pomwe machiya panja. Oyo kutora yako. Iwe Ekedi, Ekedi. uritani. Wakadii muzukuru wangu? Iwe umpembera oni. Unonamata here muzukuru wangu kana kuti aiwa? Unamata. Uri chani kugeresha Kuchechi muri chii? Ndiri mudare. mutungamira vantu. Munotungamira vanhu? Chadidi. Chokwadi. Iwe iwewe ne iwewe na mpano ngulumbani. Iwewe neni mukuru ndiani? Mbolewa weka tive. Timbotaura tintu. Imi muri ziso maziso ndohombe. Chadidi. Chokwadi. Iwe ukuvhomera kuti bwino kuti ndakakukanda popano one. Uri kudaira here kuti pano ndakakubata kana kuti aiwa? Aiwa makabata zvamakataura izvo. Chadidi. Chokwadi. Kotani wainditava iwewe. Ko wainditizei nhai muzukuru wangu? Unotava tani. Wainditizei? Kuti taipesana baba pamafambiro chete. Chadidi. Chokwadi. Unzamba ndashereketa mbo imbano. Hanzi unoziva kuti inini ndakashereketa here popana? Tobwere. Kuti iwewe uwe. Uchidziva? Ukuziva? Ndangoti zvokuda ndangoti kandiende. Ndifuna kukuthandiza ndikulape mbwino. Ndada kukubatsira manje ndichikurapa zvakanaka uzonamata zvakanaka. Miyendo kuwawa ka. Makumbo akurwadza ka? Ano arwadza anopera simba chete. Bwino. Iwe iwewe Iwewe muzukuru wangu. ndoda kuti unembe pansi apa Ndoda kuti unyore pasi apa. nedzina rako uchida kuti mpano ndini Ekedi. Nezita rako kuti aiwa inini ndini ndonzi Ekedi. Ndakatiwa nati ukanengo ndifuna kachosa dzvindu kumwiya. Ndabatwa nasekuru Kanengo saka ndikuti zvinhu zvepamusha zvibviswe. Ndizvo Ndizvo. Vamwe zvamabata munobvisa chiuno. uchira manja. Zvinomberai maoko. Mpaseni mambo anembeka. Chiwapaya Ekedi vanyore. Vanyore bwino bwino tidzone popano kuti anembadi chadidi one kuchitamawa. Vanenge vanyora. Bozi mweya dangwara ka. Nokuti Ekedi akangwara anokuunzirai vanhu. Akutuma antu akuluakulu adziva vantu vachimwe. Ari kutuma vanhu kumusorosoro achiti ndowabva kwapurezidendi ndiye. Vakunama vantuwo. Vanhu Bvunzo ava- mashimubvunzambo iwewe. Mubvunzo iwowo mochibvunza. Nyora ipapo sekuru. Pamusoro Bwino. yati tibvunzewo kuna sekuru Ekedi kuti pane zviri kuitika izvi zita remutungamiriri wenyika rapinda pakuita sei? Iwe Ekedi kunemba uchipindura zviri bwino. Hanzi nyorai zvenyu muchipindura zviri kubvunzwa namambo. Ah ini pa pazita remutungamiri wenyika ini pandipo. Kuda nosvibisa dzina rangu rwadziko. Kose manga makusvibisa zita remutungamiri wenyika. Ameno andichinaka pakutaura. Ndikubvunzambo iwewe. Hanzi kubvunza imimi. Dani kusvibisa mbo dzina ramuntu mukuru. Sei vanhu venyu vakauya achiti vabva kwa Tamba na dzina ramuntu mukuru. Vachitamba nezita remunhu mukuru. so. Uchani Ini panatini ipapa handipo. vanhu vaembano wako iwewe. Vanhu vaiva ndiani venyu imimi? Vaiva ichechi kuchete tingonamata. Mupembera nawo. Sangano rimwe chete. Sangano rimwe chete. Kuti vaiva namata. Achibvunzambo iwewe masherero iwewe uda kuti upindure bwino bwino. Saka chikuudzawo iwewe vakauya sei vanhu Vantu vaya chadidi ndovakodzikwa. Kwakurakuru kati kungonama machi. Vaya vanhu ivavo vachindudza chokwadi ndokwapurezidendi here kana kuti aiwa ini ndichiona zvekuita. Wafuna machi. Nokuti tiri kuvada. Ndokwamene pamugwepusida bwere ndifuna kuti arege kureva zvinhu zvokupusa. Kuti varege kutaura zvinhu zvakapusa. Kudherera vantu. Kudherera mukuru wenyika. Funa nindozvo. Izvozvo handizvidi. Iwe Keti. Ekedi muzukuru. Nemba undiudze kuti bwino. Akanemba uyo ureri pamwe. Kana anyora mobvunza. Moverenga zvavanyora. Asaine sinunudza kuchitupambo. Anotosaina votoisa namba dzavo dzi. Mangu pindukirani mwiru. Mangwana nokutiza itiza iye. Uyu adapinda kunyabezi usiku uyu. Uyu ane kun'anga kwaakaenda usiku yeketi. Achireva kuti dati kanengo kana akubwera asowe zvinhu. Ndoda kuti kana kanengo achinge auya asvika ashaiwe zvinhu izvi. Ndisamunyadzisa kuti mbani ndachena. Kuti andizomunyadzisa kuti inini ndakachena. Uyu. Uyu ari apa. Mubvunzeni. Munzwisisa. Mubvunzei. Kabhodhoro kaka kane mafuta akati ropa. Ndati nemba iwewe kuti ndakatiwa native. Sandibvunze mubvunzo mashi. Ndano machosa zvinhu chikuyangisa zvinhu chako izvi. Nyorai chete. Mimi. Pamusoro mambo vapengo vapedze kunyora pfungwa dzavo dzisadivhaidhike mozoti mopa mukana wekuita sei wokutaura. Tofuna kuti muthandize zvinhu zvimari mari meshe meshe. Apa tembo ingwasiponi fefe. Apa tembo ingwasiponi 24 16 24. Zvinchida kupata chito na usiku andipate mama machebesi. Antu zvinoita ino tonoita basa usiku uno kana toita mangwana. Padecho muntu wese pasina kuberewa. Kwakaedza kunze. Reva ndibvi. Tosvikodzwa pamberi pamambo. Tinosvikoudzwa zvokuita namambo tasvika. Bwino. Togonera kumweko. Anote problem. Nati apa mai takapita kumweko maoza. Ah vantu vaika zvintu zvavo zvachosa fulani izvozvo. Vafonera. Apa tisi kuenda kwa pamaodzwa, tiri kuenda kumba kwamambo. Bwino. Ndokwakaungana vanhu. Tozobva ikoko takuenda kwamaodzwa, kumusha kwamaodzwa. But unonga wadoda manje. Nguva yasiya muntu ka. Maitsonzwisisa here? Kurara ikoko. Handisi kureva vati kuti tisvike pamusha pemunhu usiku anogona kuti mandisira zvinhu. Ehe, saka mambo ndopakuti kuti aiwa kana kuchiendwa kuendwe kumba kwamaodzwa mausiku anaya. Vanhu vanonorara kumba kwa ndizvo mambo. Kwamambo ikoko. Vakabata vanhu vese vekwamaodzwa. Kana ivo mambo vatasunga tichiuya kuno kuvati. Endai munovakumbira vauye. Kana riri dare rinoitwa manheru ano. Izvi zvokuzoenda kumusha kwamaodzwa kunochenesa musha zvinoitwa mangwana kwakachena. Mudagadzira kupita? Vanzitise. Makagadzira kuenda? Tinoenda. Tatononokawo nekuda kwezvimwewo asi tauya kudare rekwamaodzwa. Akundimbita. Hamuna kuza kunoitawo matare ka. Dare hariti kweti chimhanya mhanya antomboona vari kunyora takambomira. Saka patinononoka tiri kwatinenge tiri uko vanenge vachinyorawo futi nekuita tunharo nharo so. Saka handi mazviona. Asi kana mazoona kuti zvaazvekwenyu mutiserendei. Vamwe vanga vakatimirira na 6 vaya ndo vakunonokerwawo ende hakuchaendeka ka. Kwatita sei? Kwatovira. Saka aiwa ndine urombo nekuita sei mambo nekunonoka kuuya. Havamhanyiswa. Handi mazviona ndanga ndiri kumatare ana sahwira vavo. Zvinongabva kuti mudzimu kurumidzai ndakamirwa. Handi mazviona. Saka ndine urombo asi ndazoita sei? Ndazouya kuti dare renyu tese rirembe. Kana mida kutondisunga izvezvi hapana kwandichaenda. Handiti ka ndinemi kusvika taita sei? Tapedza ipapo. Ndingabvira zvandanyora. Leva. Ndati ndini Ekedi Maodzwa. Ndabatwa nasekuru kuti ndine kabhodhoro kemushonga. Ini ndati ndine kuziva hoko dzemuteuro. Usiku handibude ndisina kupfeka mbatya kana kubuda nemoto panze usiku. Kunemba kwako achiita kuguna maguno materi kumeshi. Anzi wanyora chitsotsi. Mukoko idzi upoda dzipasiwa uda uziwa kuti usabude nemoto usiku. Hoko idzi paukadzipiwa wakatopiwa mhiko yekuti moto haufaniri kubuda panze. Ndizvo nasekuru. Usabude usina kupfeka panje? Usabude usina kupfeka panze. Usaridze muridzo usiku pakati pausiku. Usaridze muridzo usiku ndo mhiko yangu zvinhu. Hayi muridzo ndasikazi zvangu. Asi zvekubudanisa kupfeka hembe panze. Nembe dzodzo. Chinyora izvozvo. Usaine. Ndazvinyora kudaro. Bwino. Basa mfumu averenge. Chipai mambo atarisa kuti ndizvo here chaizvo. Dzina lako anemba? Zita manyora. Ana asati. Nemba dzina lako. Asi ndati ndini eketi. Unozonyora pasi asi. Anyora kuti ndini ekedi maodzwa ndabatwa nasekuru kuti ndine kabhodhoro kane mushonga ini ndati ndiri kuziva hoko dzemuteuro usiku handibude ndisina kupfeka kana kubuda nemoto panze abva anyora nepanze usiku Nganembe chocho tikuenda kumberi ngada sati amara. Vochibvunza avo mambo zvavangada kubvunza. Zita namba dzechitupa. Uipa. Ma ma oh no. Hapadi namba dzechitupa here? Nganembe. Ndozvatataura namba zita nenamba dzechitupa. Nefoni number. Nefoni number nesignature. Ndizvo. Uona nkhani nembera pansi wewe. Mukuona nawo yaita kuti munyoreswe pasi so. Ndimaterko. Tsotsi kutiza tiza. Mangu chinjirani mawo. Mangwana anongotiza tiza futi. Achireva mbe kuti mpano. Achitaura kuti inini ndakuigirai vakurakuru abwera. Ndakakuigirai vanhu kwa president akuti mutye. Kuti tichembwe. Kuti vanhu mutye. Mai mbandi chalini zvozvese. Manje ndini ndichiona pagirazi pangu handitye izvozvo. Tambesana. Tawirirana. Tinchalini zvozvese. Handitye izvozvo. Kutambisa tembo. Kupedza nguva ikoko. Chosira zvinhu basi ukanyamara zvimari basi. Bvisirwa zvinhu zvako chete wakanyarara chete zvipere. Tambesana iketi. Bvisira iketi. Zvako zvakuchitambo kutenga vantu uchitenga vantu uchitenga vantu kuti chitani so chitani so kutambisa tembo pale. Zvese zvekumhanya mhanya uchitsvaga vanhu kubhadhara kuti aya endai pai pa muchichidzire vanhu zvese kupedza nguva. Nade imba chidzika lini? Gadzirisa zvinhu zviri mumusha. Zvimari. Zvipere. Tambesana. Kuti uwirane nomwe wanzwisisa. Mubvunzeni. Azvipfeka. Mambo, ndima nga muchida kumbobvunza vachinyora pai. Raiketi. Ndofunga paya paya pamasvika kuchiweshe. Mabvunzwa mubvunzo kuti munobvira makaenda kun'anga here ndanzwa madaira paya paya mukati hamuna makaenda kumapostori. But apa ndanzwa nhau ichitaurwa maa muchidaira. Saka handisi kuziva kuti zvakamira sei. Ah, ndoshukuta sekuru. Ndakasvika kuchida kunditsvage kuti chikonzero chii. Asi mambo vakubvunzai paya paya kuti hamuna kuenda here kun'anga makati ee. Atagwa kuti tizongati toda mari. But amai handina yamukutaura. Kusvika ndakasvika zvakutaura. Mabvunzwa imimi kuti hamuna kubvira makaenda here kana kumwe kun'anga makati ndakaenda kumapostori 3 andichida kutsvagawo kuti ndizive kuti zviri kufamba sei. Saka apa ndanzwa sekuru achitaura kuti imimi makaenda kun'anga. N'anga ichida kuti iyo kuzokubvisirai zvinhu usiku. Yakubvisirai zvinhu usiku, sekuru Kaningo pavanozouya kuzobvisa zvinhu kumusha kwenyu vobva vashaya zvinhu. Ndomubvunzo wamambo uri kunzi zviri kutaurwa nasekuru izvi. Saka mubvunzo una mambo uri kubvunza kuti kwamabvunzwa uku hamuna kuzvidaira izvi. Yani kuti apa hapana chakazoitwa. Wakati kuti tikuitire zvinhu zvekuitwa mari. Saka mari nandisinayo. Bvunzai mambo. Saka tinochibvunzawo zvakare kuti pamakanga masheedza kuti mubatsirwe imwe mhuri yese yamuri kupesana nayo pamwe chete namambo varidzi vedunhu makanga mavazivisa here? Inini ndaida kuti ndinzwe chikonzero chakaita kuti ndinzi ndapinda apa ndina apa. Mushe mungu ndatofonwa kunzi uya kuno mwana ari kurwara. Ndosaka nditsvaka kuti ndazopinda papi. Saka pesa apo ndipo pandaedza kuti ndini ndakasvika. Ubva tati kugadzira kuti toda kuti mari inoti. Ndati ai mari handina. Saka maizviita vamuri kukakavadzana navo vemhuri vasipo handiti? Ndizvozvo. Mambo vasipo handiti? Ndizvozvo. Mambo bvunzai kuti vakaita rii. Ndanzwa vachisanganisa nyaya yekufa kwemwana. Sekuru vachitaura nyaya yekuti asi mabudiro akuita Mazuva akapita umwe palibe patrodia. Mazuva akaenda iye hapana futi. Musi wadachokawo. Musi wakabva uko. Watakabva kuchiweshe. Watakabva kuchiweshe. Mawacho bva agona. Mazuva rekuteera racho abva arara. Rinouya racho rechipiri rakapinda kunyambezi. Ndopaakazoenda kun'anga. Eh, kwete pakafa mwana. Eh, bvunzai, bvunzai. Akafika kule akachajiwa umijawo, akachajwa dash mjonji. Akachajwa 10000 ndiko. Ndibva na umijawo. Abva taura kuti ndine 1000. Uyo ari apo. Uyo ari apo. Mubvunzei. Mubvunzei. Ichokwadi here murefu? Ndizvo zvandakapindura. Ati nda 10000 1000 yaitoka. Bwera mundichosere. Chiuya undibvisire. Bwera pakati pausiku. Uye usiku. Vanhu vasingazive. Vanhu vasingazive. Kanengo paazobwera pale. Kanengo uyu kana azouya manje. Asove zvinhu. Ashaye zvinhu izvi. Aida funa kundinyadzisa mwei. Aida kundinyadzisa uyu. Mubvunzeni ari apo. Mubvunzeni ndiye ari apo. Ichokwadi here Murewa? Maida kuti sekuru vagoswonyara zvinhu zvabviswa here? Ya, ini ndakasvika ndichitsvaga dambudziko. Ndovatiwo. Kotani woenda nochisa zvinhu Tigadzirire. zviripo pano. Kunetsa izvi. Tora 10000. Vati nini 1000 ndiyani ndiwane yanga mwana mwana chikoro. Kuti ndikasvika zvavharwa achivhura kubva anobhadhara. Iyo ndikokuibvisa ita sei? Asi apa mukusova kobida kufambisa asi aratochosa kubida kubvisa kun'anga. Asi mimi mushaya mari yekufambisa but yakabvisa mari kun'anga. Atoshaya 50 dollars chaiyo chaiyo asi. Anayo tachi. Anayo. Ataoma moyo mezvuri. Moyo wake wakaoma. Uyu muntu. Asi mambo muchatsonzwisisa here dara sekuru kuti sekuru vabva kuchiweshe hapana kupera mazuva papera ndoda kuti vaekedi vabvume handiti kwete kumuti andakazodai hapana kupera mazuva vaekedi ndokuenda kunotsvaga n'anga saka ndikuti vabvunzei kuti zvekuti vana sekuru kuti makaenda here kun'anga vachiti hongu makanochajwa mari here hongu kwete kuti kusanganisa songanisa zotenda kuti vataure nemuromo wavo kuti vati mangwana sezvataura nasekuru nyaya iri toda kuti ibve pakabva sekuru kuchiweshe vachienda kumberi vaekedi vakaenda here kun'anga vaekedi ndotoa nasekuru makaenda here kun'anga mushure mekunge manzwa kuti sekuru kanengo vauya kumusha kwenyu kuchiweshe masvika kun'anga ndobva mabvisa mari yedare hamuna iwe udachosa 70 dollars udachosa 70 Handi ndikuzoona pagirazi pako wakabvisa Eh, mari yedare makabvisa mari yedare 70 dollars ndikuzoona udachosa wakabvisa Ah, sekuru handiti kuti vataure zita ren'anga yacho handi mukunzwa nekuti matara avo vanoremekedzana sechi sen'anga asi imimi kana vanyeba ibvai mira ndinoda kubatsira Vataura iyoyo. Eh, makaenda makanobharisa mira right kana chikubatsira mabvisa 70 dollars Tikabvisa 80 manditi mabvisa 80 makanga muchida kuti mubatsirwe dare rechii bvunzai vanhu Ndaida kutsvaga kuti vanditsanangure kuti chikodzo chawati upinda apa ndechakati. chaita kuti upinda vanhu asi sekuru vari kuti mudare menyu imomo makabatwa nyaya yekunzi imi makati kun'anga iyi uya unondibvisira zvinhu mausiku pasina munhu ari kuona n'anga iyi ndobva yakuti ndoda 10000 womugona kuti kwete Ah, ndikakuti ndikutsvaga nzira. Alright, muchitsvaga nzira kudaro makachajwa mari yekuti pamusha penyu panosvikwa Vakati vanoda 10000. ndobva machema chema mukati mune mari Ndikati inini ndinotoda kutora mari yangu yemwana wechikoro. ehe mari mari 1000. ndozvataura nasekuru asi maida kuti zvibviswe nguvai n'anga yamakaenda maida kuti zvibviswe nguvai Chero nguva yanenge vataura iyo. aiwa taurai nemuromo uyu sekuru vati maida kuti zvibviswe pakati peusiku pasina vanhu vari kuona ndizvo here ekedi ndikunama handi ndikunyepera Ya, kuti kuti Wena zvichosa usiku. kana munhu achifamba eh, zano undopiwa nasekuru. saka muri kuti sekuru ivavo ndo vakakuti ndokubvisa zvinhu pakati peusiku Aiwa. Eh. Vakatiwo kuti ndikushandire Eh. zvinhu zvako iwewe. Eh. Ndoda 10000. Eh. Ehe tabva ipa pamari takuenda pakuchinobvisa zvinhu kuti vakushandire vaikushandirai nguvai masikati makuseni manheru sekuru vati n'anga iyi sekuru ava wakavaudzai kuti huyai muzondibatsira usiku pasina weukama ari kuona ndoda kuziva kuti sekuru vari kunyeba here kana kuti imimi muri kunyebera akaenda nevana vake iwe kunyabezo ndikunama here Ah, mwana wangu andine one. udapita ka One. dzina chimbani wadaenda naye mwana wacho ndiani mwana wacho wakaenda naye Ndi challenge. ko challenge pataishanda paangasipo vananzache Anenge ari kubasa. kotani ukazoenda weka weka usiku uyo kusei makasiya Uchita- vamwe kana uchita utora mwana kabiseni. wokungoimba wamoenda naye Eh, chakaita kuti ndizobvawo nini ndikuti ava vakauya kuno ndobva ndazwa kuti vaya vasvika kumusha. Eh, ini ndikati ko ndivandisiyirei. imwe mundasiya ekedi yani Pamusoro sekuru. saka makava muchimusiya Eh. Eh, funga challenge mwana wataura kwayo kana parufu ana kuuya. Isakasiyo mabasa pauri hanzi ndiye ana kwenu mutangara kubasa. Tungosiyo mabasa. Izvi zvokuti Vafambe vega ndochimwe tifambe titese kana iko taigona kuenda tese kune n'anga yedu tibvisire tibatsirwe zvazvina kuipa. Mobhadhara 10000 iwe. 10000 taitogona kutaura nehama kuti dambudziko ripere tiri pamwe chete. But kutoshamisika munomu kuti baba vairamba ramba kana kwamambo wabvunzwa vakati handitori ndafamba. But kune mari kubvuma. Saka takapedza kuisa zvinhu zvakawanda. Apa mwari kumanikidzwa. Muri aikete muri kumanikidzwa ana sekuru kana. Ende zvamukuta muri kubvumira ani zvaana sekuru. Ayi kuno ndikuzvinzwa. Muri kubvumira ani zvaana sekuru ndo zvamakaita. Tiri kutaura kuti ava kunyora pasi maminutes vatumwa wamambo. Ndakasvika kwasekuru eh. Musataure zita. Ngona ndafika kwatiu basi ndamudza ndafika basi. Ndakasvika ndobva ndanzi ndoda mari chi 100 dollars. Ndati hayi mari yandosa handinayo. Ndobva ndanzi tipei 90 ndikasvika mu 8 8 ndaita kuzobhadhara. Vapagari kumirira. Ndobva va Vauza kuti funa dash muyonji. Mamudare magumanzi 10000. Ima zvese ngandikuze mbu. Rega pandichira yo kana ndichikanira uchira kuti Kana iwe ndichikunyepera uchindirambira. Wafika iwewe. Wasvika iwe. Wapinda mutare. Wapinda mudare. Wazina dash muyonji. Wanzi uda 10000. Wadinada dash muyonji ndiribe. Ukati hayo mari handina. Ndinokwanisa kuona umidya. Ndinokwanisa kuwana 1000. Ndizvo. Ndizvo ka? Paumya wacho mbo. Pa 1000 iyo. Iyo bvori kuti ndikufuna kuti zvinhu zvichiso usiku. Asi ndoda kuti muuye pamusha pangu usiku mubvise zvinhu. Musachise zvinhu vanhu varipombo. Musabvise zvinhu izvi vanhu varipo. Iwewe. Wachiita izvozvo pomwe. Waita izvozvo futi. Ukasitanga kuzira makomezi ako komezi angu kufonana fonana kuti apa vantu pana chani pana chani. Wazotanga kufonana nevanhu iyo nen'anga idzodzo kuti aiwa kune vanhu so so. Imani kubwera. Imirai ndikuuya. Ndikunama. Ndikunyepa. Ah kwete. Uchira manje. Zvavakaita ndizvo Ah ah, sati uchira manje we. Ndovanga vakufunga. Uchira manja. Maiwana here? Iwe uchira manja. Chombera maoko na sekuru. Odani udanitendereza iwe musa. Saka uda kunditenderedza kuti handisi kuona here? Atakuona se. Chadidi. Sure. Wabvumambo? Wabvuma. Tamalisa iyo manje. Tapedza manje. Chituza vantu vari. Chituza vanhu vaya manje. Kwa president. Itamalize tabva. Itapedza ayo tapedza tawira. Amfumu mamba ngani? Mainzwa here nawe? Tainzwa tainzwa. Mune mubvunzo? Aiwa ipapo hatisisi. Hatitika. Imipo familia yacho maimba? Ndainzwa. Iwo pomwe. Toda kuziva kuti uyu murapazvo mwana wacho ufuna kumuyangana bwino bwino kuti kutani aifamba namadhara paimba ribe kubwera toda kuzoziva kuti ani kuti adai. Unozoziva kuti mwana wacho sei asina kuya parufu asi angazi ngaakufambira nyaya idzi. Tifuna tifuna kumuyangana bwino Unoda bwino. kumutarisa mushe. Patafana kuya kuno kundiaitira baba avo. Wakati ndikuya kuseni, takaswera kuno takaswera kuno. Foni dzakatisaiti. Tina vanzi vamakuramika vakati dai maenda kuguruve kuna tete guruve ndizakati tikati aiwa tiri kuramba takati tabva kuna sekuru kuna tete guruve ina kuguruve. Iwe impani chitwa matakanwa wabva. Ndonzi matakanure muzukuru wazvinzwa. Ndodzinoda pasora Zita randakapiwa navanhu. Fiti udankata kuti semakatira kuchita. Varoi ndikambata mushe mushe mabata. Akandiudza kuti ayo chadidi ndo makatano. Abva andiudza kuti ya sekuru ndagutsikana muri makatano. Ndodzinoda pasora. Ndo zita randakapiwa. Ndodzina rangu rofa. Ndo zita rangu wazvinzwa. Tiu makatanure. Ndonzi sekuru makatanure. Bvunza tifuna kubvunza manje kwamambo yokakura ku. Taka tasvika pane madoma mambore vakauya vachichichidzira. Bwino. Ngatiuze kuti vanhu vacho mbani wache. Ndianani venyu ava? Wamasutu ale. Vemasutu. Masita avo vakasiya ukeni. Bwino mbani wako wanthu wale. Ndiani wenyu vaya? Ai mapostori ati kunamata nawo machechi ose. O aifuna kuda kushidzira tiu manje. Saka vakapfeka sutu kuti vachichidzire sekuru. Akachita makatanure. Boss vanopfeka gemenzi kakuchechi. Vakauya nemasutu vanhu. Vachida kubva. Afuna kushidzira mpano afuna kushidzira. Vachida kubva kwa president. Saka vada vachichidzira sekuru here vanoidii. Ah ipapo handizivi ndifanira ndabuda. Akuona kwako mwewe umu. Akuona kwako iwewe vaida kuita sei? Achichidzira mpano ndichembu kuti ah, mukuru adzikwa apita. Vaida kuchichidzira sekuru kuti ah mukuru wenyika atosvika kwaEketi. Ndizvo. Ah handizivi. Kuti achitamba nadzina ramutu mukuru. Sei vachitamba nezita remunhu mukuru? Uzoti mirandu imwe. Unoziva kuti imhosva iyo? Muramba mupeta uri munyoro wabva. Muramba nzonopetwa uchiri munyoro. Ukaoma upeteki. Ukaoma haupeteki. Udambuka. Wambesesa? Wanzwisisa? Leo wauza anza kuti ndaponya. Chiwataurira vamwe wako ndati aiwa ndakatadza. Ndafuna kunzvenga nzvenga. Ndaida kutsvaga tsvagawo kumbonzvenga. Manokuro. Kumbotsvagawo plan yekuita. Kuti zvibviswe. Kuti zvibviswe. Kuti zvisabviswe mboka. Kuti zvisabviswe vanhu. Zvichitira vanhu vanhu vese muchengo basi. Kuti vanhu vangotyawo zvinhu zvibviswe. Peta muramba uchiri munyoro munyoro manje. Unofanira kupeta muramba uyu uchiri munyoro. Eh, aiwa siku zvavanenge vaona vanenge vatovabvisa. Mbune ndaona basi chireva mafara. Mafara ndikureva. Zvandikutaura izvi. Vanhu vese kuyangana. Vanhu vese vari kuona. Nari kunze kwakuyangana. Nevari kunze kwenyika vari kuona. Zvekutandisa mawa mutsvago walini ndati kumbira rekerero. Ndati kumbira regerero. Rimbano. Kuti inini vantu vaye ngwanga. Vanhu vaya vaya ndini ndanga ndakataura navo. Asi zvandachiita ndaponya. Asi zvandakaita zviye ndakatadza. Votoregerwa nemaofisi ari kumusoro. Eh, ini kuita ndakadaro. Kuya kwavo vaifamba asi nyaya iva sezvo vaifamba musocial media. Vari kupona vakainzwa. Ivo vari kupona vari kupiwa navo. Ah, vari vari muno muHarare. Vafoneri vese abwere kupano. Foneleni. Tenga telefoni yako ufone kuti ndine yeketi ndiri kwati ukanyengo ifefe. Ufone ifefe. Ndine nawo pano. Ah, eh, tichimbosekuru pamusoro iyi Bwino. Eh, baba Eketi eh, mati imimi pamusha penyu pane hoko ndo dzamuri kuziva ndo dzamanyora apa nditi eh, hoko idzi dzine mhiko yamanyoresa yamataura imimi hamuna kutobvunzwa bva matotaura mega imimi kuti pane mhiko yekuti haubude panze usina kupfeka haubude panze nemoto hoko idzi dzakanga dziri dzechii dzamakarovera pamusha hoko idzi dzanga dziri dzekuchengetedzwa chengetedza musha kuchengetedza nyama yangu inini kuchengetedza nyama yenyu makapiwa kumapostori kana kuti kun'anga mapostori mapostori Koma nambara watsvaka chani? Koma nambara ah ndikana chiri mwambi kana chonda ndachi kuma 15 to 18. Watsvaka chani mwe? Anzadza mukadzi wake. Wachira dani? Ndova ndanzi zobvisa mombe umai. Wachosa? Eh. Ngombe yacho daiwana kupona? Mombe. Ah. Ndaka ndaka ndakanotenga kumapurazi kuna mombe. Unoreva pomwe? Levani, ndinaye manje nkani. So manje ndifuna kumutanangira manje because kumberi ndokuna nkani. Nokuti kumberi ndokune nyaya. Handiti ka. Sa ini ndibvunza wangu madzibaba ike ndikuti nekukura kwenyu muchinamato chenyu chamunonamata kana muchipiwa hoko dzine mhiko yakaita saidzodzo kana kuenda kun'anga muchipiwa e, mishonga ine mhiko zvinorevei? Kuri kuti ukafamba ukadaro sesu wakaoneka mumugano eh, zviro zvapindinuka kana pana munhu akachikupindira muyadhi mm. anga kutopinda oh mambo batsirai eh, munhu eh, mubvunzo wangu uri kuti ukaenda kun'anga ukaenda kumapostori ukapiwa rubatsiro rwaunenge wapiwa asi ruine mhiko mhiko inosanganisira yakapiwa vaekedi yekuti usabude panze nemoto usabude panze usina kupfeka zvinorevei mambo ndimi munogara matara aya muchitonga vanhu venyu uko eh, zvinoreva kuti mhiko idzi dzapanduka eh, dzinogona kupanduka pamwe dzinenge dzaakuda ropa kana kuti dzine mamwe mashandiro adzinenge dzaakuita ivo varidzi ndo vanogona kutotitaurira kuti pakupanduka kwadzo kwadzakaita ndofunga ndopadzakazosvitsa padambudziko ravanaro nhasi right mira tiende kuna sekuru sekuru muzukuru wenyu akapiwa hoko dzine mhiko hoko idzi dzinorevei kana muzukuru achipiwa hoko dzine mhiko apa lero andifuna nini kupitura nhasi handisina kupindura Because uyu mwenyu ndi materko. Tsotsi. Tifuna kuti tizalera zvinhu zvake tazvikata bwino chimuza kuti ichi washandisa chani ichi. Eh. Ichi washandisa chani. Eh. Achiudza ambuwani kuti ndachita so ndachita so ndachita so. Vachataura ega. Manzwa mhinduro yasekuru yechikuru. Vaeketi mainzwa mhinduro yasekuru yechikuru. Vati chii? Vatiwo tichaenda ku tazvibata kuti uchada kuti ichi chesa basa rakati. Eh. Ichi basa rakati. Eh. Weka nemurume wako. Handiti ka. Aya, ndatiti. Chifuna anthu ako ali mashi. Wauza kuti ah kule kwamachiti kwakanengo kuye kumbitika lini ndokwandiri ifefe. Kuye kwakanengwa ndati akuendeke kuye ndokwandiri. Wauze. Wataure. Iwe kubva ndati. Kutonga kutonga lini kumweko. Hanzi ndikutotonga izvozvi nase. Wauze kuti ah kule kwamachiti kwakanengo kule. Kuti kuye kwakanengwa kuya kuya. Imba ndindaendambo natsoka zanga. Ini ndazoendako manje ndokwandiri manje. Ifefe ndikutotandiziwa. Izvozvi ndikutobatsirwa. Fona na foni yako iwewe. Andanzako. Ureva kuti ndine eketi. Mototaura kuti ndine eketi. Ifefe. Taimira telefoni ifefe. Save loud. Save loud. Ya bwino. Ndoda ndikufuna mbotochi. Enda ndikufuba ari pachi. Afoni manje akuradzikwa. Lero chani lero. Pamwe ari kwapresident. Pamwe ari kwapresident kwenu. Hakuna namuradziko. Fona pamwe. Fona pamwe. Vatatu. 071 Yedza yo yedza imwe pomwe. Try try. 071 818 925. Halo baba. Okay. Eh, ndini Ekedi. Tiripo hedu makadi henyu baba. Eh, saka takufonerai tiripo kwasekuru. Ah, vati ndikufonerei ngati vabude. Kuti ndaenda kwasekuru. Ndaenda kwasekuru ndikwandiri, handikuzisewo ndikwandiri. Ndaenda ndega. Hongu. Kui? Ari akuponi mwe. Kui ari kupi? Ari kuda kumakaa, kune mwe nyabezi mwe amkuita kumweko. Anzi kumakaa. Ndokune ndokune vamwe sekuru pomwe kumweko. Ivo vanhu vamaruka amapostora. Tipei tutaure naye. Okay, ndiri kwasekuru kane. Aiwa. Mount Pleasant Heights. Mount Pleasant Heights. Kwasekuru Kanengo. Eh. Ewa, vauze kuti ndauya kuzobatsirwa nemhuri. Vakomana vechi. Vakomana chani. Iwe! Bweresa telefoni kwakuno. Bweresa. Pata telefoni iwe. Iwe, uri tani? Halo, hazo wadikwa na sekuru. Kotani wewe uchita zvakunama muzukuru wangu iwe. Ko makadiko muri kupi naye muzukuru? Apo akuna zvakumvisa tsitsi, apo mbolera pomwe toda kutumira rapa zvako abwere ifefi. Kochani? Mati mati muda kutumira vakomana vauye ko kumakafambira nhau dzei kwaEketi. Bwino abakuza ndiye popanda mukata. Hanzi iye akakuudza here kuti sekuru Kanengo akamubata mudare mavo? Hanzi akakuudza here Ekedi kuti mudare masekuru akabatwa? Atamenyiwa navani? Aiwa haana kurohwa. Imimi ndimani? Munobva kwapresident here? Oh, alright. Imi muri Reva naye, gare nawe manje. Kuti kuti eh kuti makabva kwapresident. Ndizvo here? President vapi? President ani? Ndimwe nemuzukuru wasekuru. E, makabva kwapresident ani? Aya ndinoda kuti mungopindura pa makabva kwapresident ani nekuti mapresident akawanda e, munyika muno ane tumapi tudiki. Imi makabva kwapresident ani? Eh. Muri coverage. Eh, inda mubvunzo wangu wanga uchingotera kuti makatumwa napresident ani chete? Aiwa, ndinotumwa na president mani. Oh. Eh. Sekuru ani? Sekuru ivava munorovava. Eh. Vane chi? Yafambirwa matare ose o mashrines ose muno muZimbabwe. Eh. Eh, saka coverage yacho zvinonzi izvo vematare vanoda zvenyika vanodiwa nasekuru vatotovapa protection hatiyo kuti vanhu ko se pamakanzwa nyaya iyi hanzi nasekuru sei musina kundibatawo kuti sekuru muzukuru akarohwa here uyu Eh, tinaye Vaeke dhanzi makarohwa here? Hanzi ndakarohwa mbama one, makarohwa nani? Hanzi ndakarohwa one mbama nemuzukuru wangu ari kumusha. Saka murume wandaifamba naye anofambira matare enyika. Okay, okay, imimi all right, all right, mirai. Akatunga achitaura achizwa handisi kuda kuzonzwa kuti vanhu marova. Eh. Vane ukaropa. Ite kuti sekuru vaite basa ravo zvakanaka. All right, vachibva kwa president. Ehe, department rekwa president. Oh. Headquarters. Eh. Munoti sekuru mambo. Eh. Vakomana vavo vaunofamba navo. Eh. VeOPC. Eh. Vanoita nezvei? Eh. Toshumira runyararo. Eh. Nekukurudzira kuti mabasa aiswe munyika. Asi imimi munonamata navaEkedi? Hatinamate ikoko, tinongoshevedzwa. Unoitira dambudziko, ungarambidzwa kunamata pashiraini nebuche chematamba njeshumba. Eh. Saka apa va okay, vaEkedi varohwa ndopavakakufonera imimi. Ndokwakasvitsa chitemo ichocho. Kwamuri ka? Ndipe nhamba dzenyu nditumidzire vhidhiyo racho. Ah, vhidhiyo tinaro. Takada kuti mungo mungo verifya kuti zvechokwadi makatumwa na president kuenda kwa kuchiweshe kumusha kwaMaodzwa. Nzvimbo dzese dzemuno muZimbabwe. Eh. Nemashiraini ese Eh. kutenderedzwa. Eh. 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 Handiti ka? Aiwa, pakanaka munhu waMwari. Ayo bwino. Ah, eh, vaiketi pakaenda mhuri yenyu kwamaodzwa kusowe kucheshumba uko mukuru wesowe eh, handingazive nezita ravo vakataura kuti imimi mune dare ramakabata remhuri yekwamaodzwa e, ivo havanga vasinga vanga vasipo makasununguka here kuvaudza kuti dare ramakanga muchivabatira mudherechi bata kusowe uko ehe pairwara mushakabvu ya vakatsananguriwa mm. zvekuti kana vanhu muri kumasowe mm. munoka kuti muri pamasowe nzi aiwa musha menyu munoda munzwa rakadai kadai kadai mm. saka ini takanzi musha menyu mimi mune mweya unoda kugadziriswa saka kana wataura nehama dzako mawirirana tozotouya ndobva ndaenda kuna mukoma ava ndataura ava mukoma wangu ari papa kana ndozvataura tawirirana ndizoti vazouya saka imuudza mukoma wedu vakuru noa namukoma musindo nomunyina wangu never ndo vari pamusha moudzana kana mawirirana ndozi ndotaura kuti touya nevaprofita votaura mweya wacho uripo rogadzirwa togadzira handiti tichiti kusowe ikoko vaiti mhepo iri kubuda pane imwe hama yenyu yasara kuko hanzi idrama imweya wengozi. Asi mweya uchitaura uchiti ndiri wemufi uchitsanangura mafiro aakaita. Dare rakabatwa here kusowe kuti uyu munhu ari kutaura ingozi iri kutaura apa kwete mufi uyu? Kwete, inaiva pandikwanisa kuti pakanzi iyi ngozi asi mazwi andataura ekugadzidza musha andataura andataura mukoma ndiwandikuziva ndikati ndikati vainga kumba kwavo handiti apa ndati kutaura zvakabudawo chi musikwe ikoko nekuti vanhu kwamaudzwa munofamba ka imunoenda kwenyu ava vanoenda kwavo saka tati rega tikuudzewo zvinobuda chi sezvabudawo kwamakaenda kweko muchinoti sekuru kwakazochajwa 10000 kweko saka tati rega tikutaura zvakataurwa chi kusowe handiti ka hameno sekuru kana paitine mumwe mubvunzo sekutaura kwamaita kuti basa takugadzira manje tipite museu tiende mambo akufona vefu Rachigadzira tipinde munzira tiende nekuti mambo wakufona. Mune mafara miko? Ane zvimwe zvekutaura? Aiwa takuti titoenda hedu kumusha tononzwa kuna mambo. Ndabwino. Ndingotiwo kuna baba wangu na baba kuti ndina baba vedu ngativa takabatana sezvatanga tichibva kumashure zvinodarika tisave nekunetsana tingoti musha wedu uchene tisangoramba tichingomza tiri pamwe chete kuuya kuno kutsvaga kuti tiyambuke zambuko tanga tingoramba takangobatana nababa wangu tive semhomwe tisave nekunongedzerana nongedzerana kana ivo hakuna ivo varovawo ena vakazotsvaga vamwe vanhu hameno muzukuru ari kunzi akavarova mbama kugadzirisa matare ere Akarova mbama ndiye ari kupotirwa nemhepo ndiye akavarova mbama tiripo takazobatwa Okay. panenge aitosvika kudaro Oh, chokwadi alright eh, saka kurwisana aiwa matare echivanhu haadi Tinongodokana pane patadzika tongobvuma nokurumidza takawesta zvinhu zvakawanda tichitatarika tichati chikonzero chibva nekupinda mukuti Asi apa eke umwe yacho udachengeta mumwe kwako yemwana wechikora. Mari 1000 yacho aida unobhadhara n'anga wakaichengeta mari iyoyo. Iwe umwe ife udachengeta ka. Wakachengeta iri kumba ka. Saka apa vanhu takutsvaka kobiri zvako kuti ah bwino tizarira kumbe tsudzuka. Alright, alright, uri muzukuru wangu ndakufara newe. Kuti kamwana kacho kekuti form 6 kakada gore rino katofoira. Ah bwino. Izvo vamwe zvamone kasamisa baba nditumire airtime. Mama mwana madzoka pachirira apa iyi. Tete nditumire airtime kakuchidhunuma kuchikoro. Ya bwino timarisana zvimara muzukuru. Alright. Funa ndawana wafunzi. Saka kuti ngatiko bura bura vantu vaviri amuona apa titsudzuke fefe. Alright, saka timirire apa sekuru ada kungopedzera vazukuru apa nza kuti mai mai tobva tasimuka.